My name is CCO Woman W. Bumbate. I'm a chaplain in the Zimbabwe Prisons and Correctional Services and appointed as the National Coordinator, Gender Services and Women Empowerment. As we are celebrating the International Women's Month, the ZPCS women are not an exception. We are also celebrating the day because we are women. And in the ZPCS, we include spouses and officers. Saka tiri kucelebrata zuva iri tichizvipemberera samadzimai. Isuwo samadzimai emuZimbabwe Prisons and Correctional Services. Tiri kuti takagadzira boka rokuti madzimai ashande. Takagadzira boka rokuti madzimai asangane. Kana tichiti madzimai tiri kureva mudzimai waofisa, tiri kureva officer wechikadzi, tiri kureva musungwa wechidzimai. Saka as we are celebrating this day, takazviona zvakakosha kuti madzimai ema-uniformed forces kana kuti madzimai emauto, madzimai hatichanzi magadhjeri takachinja, ema-officers naika raiwa zita rekutuka. Vauye pamwe chete vachikurudzirana. Vokurudzirana chii semadzimai aya? Chekutanga vokurudzirana kushanda. Kana vakurudzirana kushanda, domestic violence yatoadreswa ipapo, mhirizhonga dzavakure, mhirizhonga dzavashoma. Voungana vokurudzirana chii samadzimai? Vokurudzirana kubatana nokushanda. Kune vamwe vanenge vachiti hatina kuzowana mukana wekudzidza, madzimai ehanzvadzi dzedu, madzimai ema-officers owana mukana wekudzidzaka vachigadzira zvinogadzirwa namaoko, vachisona, vachibika, vachiita makeke, vachigadzira chose chinoitwa namaoko vogadzira. Saka tiri kuti isusu tichipemberera madzimai, tiri kuti mudzimai waofisa simuka, tiri kuti muofisa kadzi sumuka, uzvimiririre. Handi munoziva ini ndiri mufundisi, as the daughters of Zeropiad, tichiti tiri vabatsirika. Saka vabatsiri financially, psychologically, fundamentally, homiletically and socially. Saka nhasi zuva ranhasi chakanyanya kukosha chataunganira ndechekuti be an empowered woman. Simuka mudzimai ushande, urege kuramba wakangomirira kuti baba vachauya nazvo. Tiri vabatsiri wakakwana. In doing this, as we are celebrating, tiri kuona kuti mhirizhonga dzaashoma. Number 2, madzimai edu ane mari, vana vakuenda kuzvikoro zvavanoda, rugare rwavapo pakati pevagarisani mumakamba, marriages aiwa ari kufaya. Right. Seboka re ZPCS Pakamani, we are also going digital. Chekutanga takaunganidza madzimai tikadzidziswa kuti tinogona kutengesa zvinhu tichishandisa mafoni edu chaiwo. Iwo aya tinoswera zvedu tichiita makuhwa kana tichinge tisina basa, kutengesa pamafoni, kutengesa pamastatus. Uye zvakare tine vepublic relations vedu vakuinda kuzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana vachinoshambaudzawo zvakare mabasa atiri kuita. Isusu tiri kutarisira semadzimai eZimbabwe Prisons and Correctional Services Pakamani Simukai kuti taakutoenda kure. Ndofunga mazviona kuti ZITF takatora mukombe kureva kuti taakuita zvinhu zvedu nama-international standards. Ndofunga mazviona kuti kushow zasi takatora zvakare mukombe kuratidza kuti zvinhu zvedu zvazvemhando yapamusoro. Uye tiri kutotenda kuti nemazuva anotevera aya madzimai achanga achiendawo, tichienda kunoadvertisa zvinhu zvedu pamazvivhitivhiti, tichienda kune vamwe vese vanoita zvekuadvertisa. Tiri kutarisira zvakare kuti hatichatengesi muno chete, taakuda kugadzira zvinhu zvetinonotengesa kuDubai. Isu tonotengawo zvekuDubai zvouya muno. Yes, we are hoping to go international starting from this year, because takatangirawo kapasi uchitengesa kumba, wozonotengesawo murodhi, wonovhurawo kashopu, and then we are now going international. Tangoona zuva ranhasi rakatikoshera setakupendera mwedzi wedu wamachi wemadzimai. Ndiri mudzimai waCommissioner General weZimbabwe Prisons and Correctional Service vaChovhu. Isusu club yedu takaona zvakatikoshera zvikuru kuteera gwara ramai vedu, First Lady Mai Auxilia Mnangagwa, nedzidziso yavari kupa isu madzimai kuti tibatewo zvimwe nemaoko edu, tichibatsirana nana baba kuriritira mhuri dzedu,
tine vana vasikana vana vakomana. Muri kungoona mai vedu vari kuramba vachingotidzidzisa chinyakare, kudzidzisa vana mabasa emaoko. Mwanasikana tinokurudzira kuti panenge pana mai kana vari kubika, vari kuwacha, vari kudi, mwanasikana ngaauye achibata namai. Kana muri mugadheni achisakurawo, mwanakomana achionawo mabasa anobatwa nababa, kungave kumunda, kungave kupi, kuitira remangwana havo. Vana vedu vanhasi vaakutonetsa, even chinyakare chaicho tiri kutochikurudzira. Muri kuona mai vedu, mai Oxford Mnangagwa, vari kufamba vachingotidzidzisa kubika zvechinyakare, zvinova ndo zvinopa utano. Vana vemazuva ukada kubika kana poriji rezviya anotokubvunza kuti zvii. Isu tichikura, takakura tichidya, unonzi muuya unobikwa derere, tairidya, taidya nhopi, rupiza, zvese tinozviziva. Zvinova vemazuva havachazvikwanisa. Saka isi tinongofara nezviri kuitwa namai vedu vari kutidzokera muchinyakare. Club yedu yepakamani, madzimai vari kubata nemaoko kuruka, vanochengeta kana mbudzi, nguruve, kurima, vanorima hohwa, vanorima hove, zvava zviri kutovandudza dzimba dzavo. Vamwe vari kutoita zvokuita mikando yavo yekutovaka dzimba, kuitira remangwana kana baba vabuda musevisi vanowanawo pekugara. Tinoshandazve nemawidhu, tinoshandazve nemapenjeniya muclub yedu, nemainmates vasungwa vechikadzi. Tinoenda kwavari kunana chikurupi tichivadzidzisa mabasa emaoko, kurukoyo mabhegaya, angave majezi evana, madhitejensi, sipo dzekuwacha, mavhaserini, kuitira kuti mangwana kana vazobuda mumajere havachadzokera mumhosva dziye dzavakapara. Vanenge vakuwanikwawo vachiita zvinhu nemaoko avo. Tinongoteedzera zviri kutaurwa nababa vedu President Mnangagwa, vari kuti hapana munhu anosara mumashure, munhu wese tiri kuenda mberi. 10 provinsi dzese pakamani iriko, vakadzi vari kuita zvese mabasa emaoko iwaya. Muri kuona kumwe vanotonobika makukauti ari kuitwa namai vachihwina. Saka mupakamani medu tiri kuona aiwa kune zviri kutiitira, madzimai vari kuvandudzika zvikuru. Saka tinongokurudzira kuti madzimai ngavajoine maklabhu, chero klabhu yauri iyoyo uchikwanisawo kuita. Sesu vamwe tinogara nzvimbo dzakasiyana siyana, mungave mumakembi, ndomunobva mabopoto kurwisana, ndomunotangira makuhwa. Zvinokweyo kuklabhu unodzidza zviri zvitatu, waswera usipopamba, zvimwe zvinhu zvatokudarika uri kuklabhu ikoko. Ndozvimwe zvezviri zvatinoita isusu sepakamani Women's Club. Makadi zvenyu. Inini ndinoitwawo Mai Feng, ndiri officer muZimbabwe Prisons and Correctional Service. Ndinoshandira kuHarare Prison Workshops. Pano takamira semadzimai, tine mabasa atinoitawo emadzimai, tichifambawo nedonzvo raPresident wedu rekuti nyika inovakwa nemunevene vayo. Panapa tinoita mabasa emaoko, mabasa ekurima. Tinorima zvinhu zvakafanana nehohwa. Hohwa hunotibatsira kuti tive neutano, hunotipa manutrients akawanda mukati memwiri wedu, anosanganisira fiber, maproteins, vitamin D, vitamin B6. Zvakare mushroom inotibatsira nekutidzivirira kuzvirwere zvakasiyana siyana zvinoita sana cancer. Zvakare tikarima mushroom tinokwanisa kuraramawo semhuri, tinokwanisa kuraramawo semadzimai, hatizosviki pakutambudzika pakunzi tashayiwa chekubata. Saka semadzimai tiri kungokurudzirana pakuita mabasa akasiyana siyana sekurima hohwa. Kurima hohwa hakunetsi, tinoshandisa macotton husk. Cotton husk ndeiya inosara pakurimwa panosvinwa mafuta edu, ndiyo yatinoshandisa kudyara hohwa hwedu. Hohwa hwedu hunowanikwa huchibva zvinhu zvakaita semapfunde, ndo panowanikwa pachibva mbeu yedu yehohwa. Saka semadzimai takaona zvakanaka kuti tiite program iyoyi yekuti tirime hohwa. Zvinoita kuti tiwane mari yedu nekukurumidza. Tinohudyara, tikahudyara tinohurima toisa 3 weeks chete huri mudark room. Then after 3 weeks
takutanga kutohudiridza, then after a month tatanga kudiridza takutotanga kurikohwa hohwa hwedu. Saka naizvozvo hunotiudzira mari nekukurumidza. Saka takaona zviri zvinhu zvakanaka semadzimai kuti titange kurima project yedu yehohwa. Ndosaka muchiona tiri pano tatenda. Hohwa hwedu tinohurima pano paHarare Central Prison kugarden redu repakamani. Kana muchida kuona maprojects edu makasununguka kusvika kugarden redu repakamani, ndokwatinorimira hohwa hwedu. Tinowanikwa pa0773 373 159. Naitwa Madzimai Nyanga, ndiri muclub yepakamani Simukai Madzimai. Ndiri kubandiko reagriculture. Ndinorima zvakaita sezviyo, chibage hatina kuuya nacho, nezviyo chibage nemhunga, nemaherbs, nemavegetables mukati. Saka kuzviyo tinorima se-traditional. Inotibatsira pautano hwedu, zvikuru sei paurwere hwakaita seBP kana shuga. Chinobatsira zviyo izvo zvinobatsira, upfu hwezviyo hunobatsira saizvozvo. Kana iri maherbs, zumbani, tinorishandisa pazvirwere zvakaita sechikosoro nemiri, kudziya kwemiri. Tozoenda kumavegetables, tine mavegetables edu derere nekale. Kale vegetable ine mavitamini anotipa mukati mekurarama kwedu miri yedu. Nederere rine vitamini yainaro. Toya parsley iherb iro rinobatsira kuma-acids nezvimwewo zvirwere zviri mukati menyama yedu. Tine parsley futi iherb rinotibatsira futi mukati mema-acids. Vanhu vanoda kuwana semavegetables akaita kale nederere nemaparsley neparsley vanozviwana mugarden repakamani, ndokwazvinotengeserwa paHarare Central Prison. Koya zvakaita zviyo, upfu hwezviyo nemhunga tinowana futi ikoko kuofisi yedu yepakamani, asi tinozvirimira kuplaza, asi zvinenge zviriko kuofisi yedu yepakamani. Tinokurudzira madzimai kuti vaite mabasa emaoko, zvikuru sei kana tichiita mabasa emaoko hatipererwi mukati mekurarama, nekuti tinenge tine zvatinounzawo mukati memba tichirarama, tichibatsirana nana baba kuti tikwanise kuriritira mhuri dzedu tichienda kuzvikoro. Nekuti ndinewo zvandinounza, handichamirira kuti baba vachatambira kuti ndikwanise kuwana mari, asi ndine zvandinounzawo, nyangwe pakati pemwedzi ndogona kungouya ndine zvandakabata mukati memba. Ini ndinonzi Maishoniwa, ndiri mudzimai waofisa. Ndakamira pano, tinoita zvekubheka. Tinobheka chingwa, tinobheka masconzi, tinobheka makekes, tinobheka chese chinobhekwa tinobheka. Zvese zvinobikwa tinobika. Even kuita catering, tinoita futi macaterings pane zvese zvinenge zvida kuitwa. Even maroro, maweddings, tinoita zvinhu zvese izvozvo. Kudaro takadzidziswa namai vedu Maichihovhu. Ndovakatidzidzisa kuti tigone kuita basa redu remaoko, kuburikidza nana baba vanenge vachishanda asi vasingaunze mari mudzimba. Tinenge tichiona mari dzekutiriritira vana. Mwana haazoshayi chekuenda akatakura kuchikoro, kana ivo baba havazoshayi chekuenda vakatakura kuchikoro, kuburikidza nekubika kwatinenge tichiita mabhanzi, makeke, zvese zvinenge zvichibikwa tinozviitira tiri pano. Hatibhekere vanhu vanogara mukembi chete, tinoita nationwide. Munhu wese anenge achida keke, anenge anakirwa naro, even patinoisa pamastatus, anenge achirida anouya kumaximum, ndokwatinoitira tiri, but tiri group remadzimai repakamani women's club. Keke iri ndakaribika ichocolate cake. Saka tumadecorations twamuri kuona takaisa apa ndezvokuratidza kuti izuva remadzimai ratiri panapa. Muri kuona pamberi apa pane foto yedu yatina naMaichihovhu yatakanohwina makeke ewaya kushow. Saka pakeke irori rine zvakawanda zvarakaiswa. Takaisa zvakawanda, mafino, mazai, zvese takaisa imomo. Saka anenge achida keke anouya kumaximum tomubikira keke rake. Aita basa. Ini ndinoitwa Mindlove. Ndiri pano ndakamirira pane zvekusona. Zvamuri kuona mibato yemaoko yatinoita semadzimai. Muri kuona kuti unzi mudzimai unoonekwa nekupfeka. Saka kupfeka kwatiri kuita uko, po mibato tiri kuita kuti tizoita izvi. Pfungwa yakauya kubva kuna mai Munangagwa pavaiti madzimai ngavashande
vaite maprojekti. Saka kusona uku takatora seprojekti kuti tigoramba tichisimudzira upenyu hwedu. Saka Commissioner General vedu pavakabuda vachionana namai Mnangagwa vakatora that initiative iyoyo vakaiunza kune mudzimai wavo avari chairperson wavo vanoitwa Mai Chihovhu. Saka Mai Chihovhu vakazouya kwatiri sema-prison officers nemadzimai ma-prison officers, ma-widows nema-pensioner vakanga vari maofficers nemaofficers echikadzi ari mapenshenia. Tikaumba project, tikaumba kuti tive tinoita maprojekti. Iri nyaya yekubvisa mhirizhonga mukati mekugarisana kwatinoita mukati mhirizhonga mukati medzimba, kubvisa nhamo, kubvisa Dzemakuhwa, uye sezvo vanhu vazhinji tinenge tiri mucommunity imwe chete, saka izvozvo zvinotiita kuti tive tiri occupied, zvichikonzera zvekare kuti vanhu vagoitawo mari dzekuchengeta mhuri dzavo uye pakuita mhirizhonga apo. Zvimwe zvacho inyaya yemari yatinenge tichichema kuti imari shoma, asi kana uri mudzimai akavandudzwa ari mukati memaprojekti ari kukurudzirwa iwayo, unokwanisa kuti mhirizhonga idzikire uye zvakare ichiunza mufaro mukati meimba yako, zvichiita kuti mumba menyu munokwanisa kunzwisisana kuti zvinhu zvese zvinenge zvichiendeka. Patiri kuti pashoma paye tinenge tichinge tichiwedzera, vana vazoshaya chekupfeka nokuti isuwo tiri kumira tiri mukusona imomo, zvichiita kutiwo vana vapfekewo zvakanaka nenge tichiunzawo income. Uye zvamuri kuona zviri apa, imi muri kuona national dress ndo imwe yamuri kuona takanyanya kuspecialize nokuti iri idingindira riri kumhanya namai venyika vachitikurudzira pajira redu renyika, nokuti kuti tizikane kuti tiri vanani tinofanirwa kudada nenyika yedu. Tinenge takapfeka zvinotiratidza kuti tiri maZimbabweans sezvamuri kuona zviri apa. Kune outfit, mashirts nehembe dzevana chaidzo dzichange dziripo pakudisplaya. Vanhu vanenge vachizviratidza kuti ini ndiri muZimbabwe, chero ukabuda kunze kwenyika inyari nokuti unenge wakatozviratidza kuti ndiri muZimbabwe. Tinofanira kudada nenyika yedu, uye patiri pamaprojekti iwayo zvekare zvese zviri kungoendeka, uye employment creation iri kubva yaitika, nokuti kukura kwebhizinesi iroro rekusona kukurawo kwekuti vamwe vanhu taakudawo vamwe vanhu vachatibatsira kuti tizovapo pashoma patinenge tichinapo tichikura tichideredza nhamo yekuchema mabasa, nokuti tinenge tichikudzawo industry iyoyo, nekuti zvakare tinenge tichikurawo mukushanda kwatinenge tichiita nevana vedu tiri mukati medzimba vanenge vachionawo, tinenge iri dzidziso zvakare yekuti vanenge vachionawo chakanaka chinobudawo sezvo isu vabereki vari tichishandisawo maoko. Naivo pavari kuenda kuchikoro havasi kunongomirira kuti dai ndangoinoita zvidzidzo ndouya ndichigara, vanenge vatoonawo pekutangira, nokuti employment inenge yatocreateka kudhara, nokuti iye anenge adzidzawo zvimwe achiuya achinomira anonoitawo manager, anonoita mabhuku ese anenge achidiwa, zvese zvinenge zvichidiwa zvinoda paperwork anenge achiziva, even madriver anenge atocreatirwa, nokuti pese pachada transportation pakubudisa zvinhu izvozvo zvichienda kwazvinoenda, maindustry anenge achitomukawo zvakare kuti zvinhu zvese zviendeke panenge pachishandirwa machinery. Zvese izvozvo muri kuona kuti kukura kunenge kuchiita nyika inenge ichivandudzikawo, nesuwo tinenge tichilesena matambudziko eemployment. Aiwa, ndiri kungofara nekuti pfungwa iyi yekuita maprojekti semadzimai iri kungoita kuti zvinhu zvedu zviendeke. Mumba munofara, mucommunity munoendeka, makuhwa anoita mashoma, zvese zvinongofambawo zvakanaka. Mumba mune kushanda munounza happiness kwese, hapana anokuvenga, ende munhu ane zvinhu zvake achizvishandira anofamba aine confidence. Zvamuri kuona ndakapfeka izvo
tisu takagadzira tikadhizaina, nekuti vana vari kungoenda kuchikoro vari kungofunga kuti aiwa tinongomirira kuimbiwa, anotouyawo achitosvikawo achitoita. Takadhizaina semadzimai uniform yedu yamuri kuona yatakapfeka yakanzi pakamani, ine zvainoreva zvamunoona kana takapfeka ipapo. Iyi sketi yegrey inomirira kuti grey tiri attached to ZPCS, nokuti ndokwatakaburwa chiri. Kabhande kari pakati kamuri kuona kesketi kanoreva kuti we are ready kuti tisunge dzisimbe sezvamuri kuona, kuti for now white chireva zvakare kuti aiwa zvinhu zvedu zvakajeka, tiri kuita zvinhu zvakajeka zvisina kana chitsotse mukati. Iyo tai yamuri kuona iyo iri kune mucherechedzo wenhingi yeZPCS kuratidza ndimo matakaburwa. Kabluishi kamuri kuona kakapfekwa neutungamiriri vakapfeka blue, zvinoreva kuti kabluish the sky is the limit, ndo zvine kabluishi kamuri kuona. Kajaketi kakapfekwa ndo executive yedu zvainenge iri ndo utungamiriri hwepamusoro, zvekuti zvese zvatinoita aiwa zvine zvazvinoreva, hazvisi kungoita nje, ndo mamiriro azvakaita. Ndatenda hangu. Ndoitwa Mai Matipuo, ndiri mukadzi waofisa, ndiri muclub yePakamani Women's Club iri under ZPCS. Tinoita crocheting neknitting, zvese zvamuri kuona zviri pano izvi ndisiri kuzviita. Tumadress twevana, mababy set, mababy set esa, tozoitawo manhingi yevana, mapampa anowachwa ekuti akarishaisha unowacha wozopfekazve, nemakinaya anowachwa zvakare. Aya mapitcoats emadzimai esa tiri kusona tiri muPakamani, zvese tiri kuzviita ikoko. Kozouyawo madress aya ndevana vati kurei nemabhareta acho. Zvese izvozvi tiri kuzvidzidziswa namai vedu, zviri kuwanikwa zvichitibatsira zvikurusa pamari, tichiwedzerawo varume vedu kana zvichinge zvashota tinokavhiridza. Saka kana vana kuchikoro zvese tinokwanisa kubatsira kuburikidza nekuruka kwatiri kuita. Iko zvino zviri kutofamba kudarika zvekare, zviri kudiwa kunyanya nanamai, especially pavari kunoita mafotoshoot evana vavo. Ndiri kuona ndo pavari kunyanya kuuya kuzonhonga zvinhu izvozvi. Saka zviri kutengwa zvokuti tinozvitengesera kuofisi yedu iri kuMesi uko, ndokwazvinotengeswa zviri. Kana kunze zviri kudiwa zvikurusa. Ndakatomboruka imwe juzi nemabhareta mairi akatotengwa nemunhu angabva kuUK, zvakaenda ikoko. Uko zvinototipa mari yakanyanya kudarika munhu. Ndo zvatiri kuitawo semadzimai. Nindonzi Apo Mashingise, ndiri officer muZPCS. MuZPCS umu makafomwa Pakamani Women's Club, inova club yemadzimai yatinoshanda takasangana madzimai emaofficers nesu maofficers nemapensioners, tichishanda mumabasa ese atiri kuita. Maona uku vari kuruka, vari kusona nevari kuita, vari kubheka. Tine mabasa akasiyana siyana, vamwe vanogadzira madetergents. Tinozowana mukana wekuenda kunoexhibita zvinhu zvedu, senge kuHarare Agricultural Show. Muri semuno muH Metro tinoenda kuHarare Agricultural Show kwatinonoexhibita zvinhu zvedu tichipinda mucompetition nemadzimai akasiyana siyana. Izvo zvakatipa kuti gore ra2022 tihwine trophy iyi yakanzi Climate Smart Project. Takaihwina kuZimbabwe Agricultural Show isu semadzimai Pakamani Sumkai Women's Club. 2023 takahwina trophy zvakare Small to Medium Enterprises, takaita number 1. Tikaoneka tichihwina trophy yedu kuburikidza nemabasa emaoko. Tiri mu2023 zvakare takaita macompetitions eZPCS Pakamani Women's Club National Exhibition, iyo yanga yakasangana all 10 provinces dzemuno muZimbabwe. Isu seH Metro, seHarare Metropolitan, takakwanisa zvokuwana first position Pakamani Sumkai Women's Club imomo, tichiwanikwa tichiita mabasa edu emaoko ewaya, ndo akaita kuti tihwinewo prize iyi. Ndatenda.
Makadi henyu. Ndinoitwawo superintendent Pambai, ndiri officer. Ndinobatawo ndiri kuPakamani Women's Club. Tinobata takatungamirirwa namai vedu mai Chiobvu. Ndo vakatikurudzira kuita zvese zvakasiyana izvi. Zvese zvamuri kuona izvi. Mabhidzesi aya muri kuona, mabracelets aya muri kuona aya. Ndo tinoita zvese izvozvo zvemaoko ende zviri kudiwa zvakanyanyisa, zviri kudiwa zvakanyanya munharaunda medu meZimbabwe, zviri kufarirwa stereki. Tinozviona patinenge tichiexhibita nepatinenge tichitengesa kushopu kwedu uku. Tinowana nguva hombe tichiita zvese izvozvi nezvimwe izvo zviri kukoko. Mabracelets edu akawanda nezvimwe zvuma zvinoiswawo muchiuno memadzimai izvi. Tinoiswawo muchiuno zvinenge zvakanakawo. Tinodzidziswa zvese nemuhuro zvinenge angori iri seti yakadaro. Tinoona kuti zviri kudiwa mazuva ano nekuti vechidiki vakuzvida nekuti zvakavandudzwa. Kudhara zvekudhara zvanga zvisina kudai. Mazuva ano zvinhu zvakavandudzwa. Saka handiti muri kuonawo nemaslippers edu ayo atinoisawo mabhidzi. Maslippers edu tinoisawo mabhidzi ende anenge akanaka, tisu tinomagadzira. Zvese izvozvo zviri kudiwa mazuva ano nevechidiki. Saka ndo zvatinoexhibita kwese kwataurwa kwatakahwina matrophy aya. Ndo zvataita showcase vanhu vachizvifarira. Tisu takawanikwa tichiita number 1 ende zvichitengwa ende tinozvitengesera pashopu yedu yePakamani iri pamesa apo. Zvokuti kwese kwatinoenda kuZITF kwese vanozviziva kuti ndokwazvinowanikwa. Kana vanenge vachizvida vanokwanisa kushanyira kuZPCS kuofficers mesi yedu yeHarare Central. Pane shopu yePakamani ipapo. Ini ndinonzi PCO Muropa. Ndiri officer uye zvakare ndiri member yekuSimukai Pakamani Women's Club. KuSimukai Pakamani Women's Club ndinoshanda ndichita interior deco, zvekusona nekudesigner. Ndiri designer. Ndinodesigner ma night dress, mapijama. Kana mukatarisai ndo part of the product yandinoita, yandinodesigner nekuzozvisona. Aya anonzi place plates ndezvedecoration. Tinozvishandisa muma lounge medu kana muma dining patinoisira maplates edu for decoration. Zvakasiyana, tinogadzira madesigns akasiyana siyana anenge achidiwa nevanhu. Ari kutrenda mazuva iwaya anenge achidiwa like izvi sezvamuri kuona izvi. Aya cushion covers aya tinoisa pamasofa edu kana mumabedrooms pamapilo. Izvi zvinoita izvo $3. Tinogadzira zvinenge zvichimechana nekala yaunenge uinayo munhu mumba mako kuti zvinyatsobuda sezvo zviri zvedecoration. Izvi tinozvishandisa kuisa pamaplates kuita kuti kana uchinge taisa food isange ichipisa matables edu. Kuti igare ichidziya zvisakurumidze kupora. Izvi tinozviwana, tinozvitengesera isusu pamesi. Tine shop yedu iripo ipapo paHarare Central Prison Complex mess. Ndo pane shop yedu ndo patinowanikwa tichitengesa izvi. Makadi zvenyu. Ndinonzi Mai Misha, retired member. Baba ndo vakaretire. Asi kuPakamani hatiritai. Ndo kwatinoramba tiri nokusimudzirana zvatinoita mukati meclub yedu yePakamani. Panapa tiri kuita zvenzara. Tinogadzira nzara dzakasiyana siyana. Kune majeli nails, kune manaturals akasiyana siyana. Munhu nemunhu anouya achitaura zvaanoda
kuti ndoda kugadzirwa chii chandoda kugadzirwa, tinomugadzira. Tinogadzira zvemusoro kuti zvedu maproducts emusoro tamadhiraya mahombe atinokwanisa kuti timatakure. Tinoti apa pane nzara, apa pane kugera musoro, apa pane kugerwa kwevana, kugadzira musoro, kugadzirwa kwenzara, zvese zvinenge zviri panzvimbo imwe chete. Ava vanoda kugadzirwa nzara nevanoda kugadzirwa musoro nokugerwa musoro vanowanikwa kuCentral Prison kudhuze nekucomplex padhuze nepaBoomgate. Pane imba yedu iri ipapo inoita zvese izvozvo zvokuti tinowanikwa kuti tichigadzira vanhu nzara nokugadzira vanhu musoro nekuruka musoro nokugera. Panapa tinoruka zvakare madhoiri. Madhoiri aya akanga achimbonzi ndaakare asi zvinenge zvadzokazve mufashoni. Tinoruka masweta evasikana, tinoruka masweta evana, tinoruka masweta evanakomana, tinoruka masweta emadzimai, tinoruka masweta evasikana, tinoruka zvidrezi zvatinoisa futi dhoiri, tinodhekoreta neshinda yedhoiri zvakare. Izvi zvinhu izvi tinonyanya kuda kuzvitengesera kumaforeigners vanoda zvinhu zvakapechwa, vanoda zvinhu zvedhoiri. Tinoruka futi cushion covers. Cushion covers aya tinomashandisa kuita mapiro pamubhedha chaipo chaipo, anenge ari mabhuku nemabed spread aya tinoisa zvakare pamubhedha, kana even pamatebhuru mahombe tinoisa pamatebhuru. Tine mababy blankets atinoruka. Mwana kana uchienda kupreparation yako unotorawo jira iro riri reshinda wakutoputiridza mwana wako, kana kutoti watodzoka kuchipatara wakutowaridzira mwana wako pakamubhedha kake zvakutofamba zvakanaka. Mukore uno takadzidziswa zvakare kuno kuclub kwedu kuti mafood cover atinawo aya kune kolera. Kana tadhishawo chikafu chevanhu pamatables chehama kana chamwari kana mafamilies edu tinotora mafood cover aya tovhara chikafu chedu kuti chisaendwe nenhunzi kuti tisawana utachiona. Saka zvese izvi takazvidzidziswa naamai vedu through mai vedu mai ED Munangagwa vachibatana namai vedu mai General Chiobvu vachitidzidzisa zvakare nemadetergents amuri kuona ari apa. Tine mastay soft, tine matoilet sanitizer, tine makobra atinobika, tine vhimu yatinogadzira. Zvese izvozvo takadzidziswa namai vedu mai Chiobvu kuburikidza namai president mai ED. Nemauniforms evana tinosona zvakare mauniforms evana vechikoro kunyange emachechi tinosona zvakangodaro zvakangosangana zvakadaro. Ndizvo zvatinoita mupakamani medu. Makadi zvenyu tinogashira pane ino table yedu yemacreme bags tinoitwa mai Mandivhei Madzimai waofficer. Pano tinoita mabag like zvamuri kuona ndichitoruka kudai so toruka mabags edu emacreme bag. Batanidza zvamuri kuona zvese zviri apa zvinoshandiswa shinda yatiri kuruka nayo. Saka tinoruka zvakawanda zvinobatanidza mabhandi chaiwo okusunga nawo muwesti tichishandisa macreme, batanidza mawall hangers, malampshades, bhutsu chaidzo tinotoruka, kana hembe tinotoruka nadzo, batanidza nemabhegi edu mamwe amuri kuona akadaiswa emarecycling. Sechikurudziro yatakakurudzirwa namai vedu mai Munangagwa vakati tinofanira kushandisa maoko uye tinofanira kutora zvinhu zvese zvinenge zvichikwanisa kugadzirika. Like muri kuona bhegi redu retswanda takarisa jira mukati kuitira kurimodifya kuti ribatike zvakanaka, munhu anogona kutoenda kushopping nebhegi rake zvakanaka. Uye iri replastic ramuri kuona iri maplastic anenge achishandiswa kumazepinex ayaya, saka tinomagadzirisa kuti ave mahandbags okuti kana munhu achifamba naro anogona kubuda kana kuenda kushopping naro zvakanaka. Saka zvinhu zvakawanda zvatinoshandisa, kana mabhegi emabhidzi semabhegi amuri kuona tinogadzira zvekare. Saka tinenge tichiita tinenge tichiedza kuti tikurudzirane semadzimai emaofficers nemaofficers tese pamwe chete kuti tishandise maoko edu tiite zvinogona kutibatsirawo mune remangwana. Even vana baba chavo vanogona tinenge tichitovabatsirawo kumabasa, vakadzoka zve vachibva kumabasa vanotowana tatotenga zvimwe zvinhu mumba through maoko edu atinenge tichishandisa. Ini seni zvangu vana vangu vese vakugona kudzidza kuruka mabhegi, kubatana kutanga kumwana mudiki kusvika kunowo kupedzisira vese vakukwanisa kuruka namabhegi. Batanidza kana nababa chaivo vakugona kutibatsirawo kuruka mabhegi. Saka izvi tinokurudzirawo ese mudzimai kuti asagarire maoko, ashandise maoko ake kuitira kuti awane cheuviri mune ramangwana. Ndakamira madzimai ese emuno muHarare. Muno mutinoita zveumwe sumukai pakamani semadzimai.
donzvo redu rekuti titange project yepakamani takaitanga nekuti semadzimai tive tinokurudzirana pakuita mabasa emaoko zvakabva kuna amai vedu mai Chihobvu vachibetserwa nababa vedu vaChihobvu zvichiburikidza kubva kuna mai vedu venyika first lady kuti mudzimai haafanirwi kungogara tichimira mari yanababa yekupera kwemwedzi chete. Tinoda kuita donzvo iroro takabva taritanga isusu semadzimai eprisons tichibatana nemaofficers female officers edu vakadzi vemapenjeniya nevakadzi vakafirwa wemaofficers kuti tione kubetserana nanababa tisave tinongomira mari dzanababa dzekupera kwemwedzi chete asi kuti titi mumwe akabvawo nekuko tobatana tiri pamwe chete tiito maprojekti edu atinoita emubato emaoko uye maprojekti haadi mari yakawanda zvimwe tinongoita zverecycling kunonga zvigubhu kunonga shinda dzematsaga dzatinorasa dzemapotatoes tinosona tinobika tichibheka tichitopiwo maorders nevanhu kusona tinosona mainforms epakamani yayo nevana vezvikoro neakasiyana-siyana emachechi tinoruka madhoiri atinotengesa kune vamwe vanoenda kunze kwenyika vamwe vanoda kushongedzawo dzimba dzavo tinosona hembe dzevana mazuva ano vanhu vakungoitawo generation yachinji mumwe munhu anongonakirwa nekungotenga chinhu chakarukwa tumadresi twatinoruka netumasheti twevana izveya zvatinoita zvakawanda zvinotibetsera kuti tisawa nenguva yekuti tiite makuhwa edu isusu tinoita tichiita basa remaoko zvinobetsa kuti mishonga mudzimba nanababa iite shoma nekuti hatisi kumira mari dzanababa chete tinogona kuti unopererwawo nesalt unopererwawo nechi unofanira kutenga baba wonowo musavi wampo mumba tisave tinongogombedzera kuchinhu chimwe chete tinotodzidzisawo vamwe vanoda kudzidziswawo magroups vari kunze vanenge vayemurawo zvatinoita semadzimai epakamani tovaudzawo kuti ivo vanotangwa kunzvimbo dzavo dzavanenge vari nemaofficers kagroup kedu ikaka takatibatane tese tisave tinoshorana tive tinoita chinhu chimwe chete vanoenda kubasa ivovo vakauyawo maofficers vanotiudzawo zvavanoita isusuwo tichivaudzawo zvatinoita tikabatanidza tikaonawo mari dzedu tinoita futi magrosari atinotanga muna January toita 6 months tozosheya muna June tabva mumomo totanga July tozosheya futi grocery redu muna December zvinova zvinotibetsera kuti chikafu hachishayikwe mumba vana vanongogara iri mufaro chete baba vanongogarawo uri mufaro chete nekuti kusaita zvekubatirana nemaoko munozova vanhu vanogara vachingorwa hatifanirwi kungochema kungoti nei baba zvakati but hanzi kuti vanhu vaite noise mumba inyaya yekushaya mari saka izvi zvinotibatsira kuti mumba medu mugare muchifara nekuti zvinhu zvedu tinenge tinazvo zvakarongeka pamagrosari ipapo tikaisa mumba chatinotsvaga ndofunga inyama nezvimwewo zvidiki zvakaitawo semazai asi maprojekti ehuku tine maprojekti ehuku futi tine maprojekti embudzi futi dzatinotengesa tine maprojekti enguruve futi zvatinozotengesawo kana zvaberekawo zvakawanda saka pakamani uku hatina zvichemo zvakanyanya kuwanda nekuti patinototi pakamani women's club ndofunga kaclub akatakuda kutokabvisa takuda kutoisawo kazita rinoremerera nekuti tato vanhu vaiva kuenda nenyika takutozikanwawo kunze kune mabhegi mamwe atinototengerwa achitoendawo kunze nezvirukwa zvedu zvatinazvo izvi saka tavanhu vaiva kura nekuti kune vamwe vakutoterawo kumashure kwedu vakaita sepolice air force nearmy vakatoonawo zvakanaka sezvo vanhu takapembedzwawo napresident kumashow matinoendawo kumatrade fair kwatinoendawo mwedzi uno idinga redu ratikatanga iroro rekuti women month day ndo rataunganira pano nekuti mwedzi wemadzimai
saka tabva tatotanga nawo kusvika paunopera tinge tingorangarira nemabasa eatinge tichitai kubata nemaoko yayo, nokuti ndinovimba sepamatenderero muchiona zvatiri kuita izvi mangotoona kuti madzimai ari pano ari kushanda. Hatishande tichiita zvevanhukadzi chete, tinotoshanda tichitoitawo zvevanhurume. Maono pane manekcheni evarume, pane mabhengo evarume, kutaridza kuti tinovayeuko ana baba. Pane maslipasi evarume anenge aripo, kutaridza kuti tiri kufamba takabata masaidhi ese, hatitaise kusaidhi rimwe chete. Kurongeka